Dr. Mangweni is our field or director. What we are required. Then Dr. Mangweni is our resident doctor. Or Mushansa office. Then Takadaro. Only the patient. All right. So Dr. Mangweni. I want to tell you, Bindura is also moving around. And if you are a Zoradeso, come on, Zonazi. I'm for our we are dogs. So far, we've got 6 vanhu 2 races and 4 more right now about 22 patients for maternity. It's close to ICU. 20 minutes. It's ICU, but not close. It's still no monitor equipment. This is our theater. I never most my infection prevention control protocol. Man, that's very good. Because it's a special day for us. I'm going to be showing you. What is our minister? Normally, you have to cross the line, but I just want to disinfect the place. You have to cross the we go to the theater beds in the another state-of-the-art lines. Arms, those incubators, anesthetic machine, that's a backup oxygen tank. Clean my pigs. Sterilized. Without infection, actually, so I think this is our theater quite key. This Tatanga coming 3 months to operate. Construction in 2022. Around September, that's what I'm going to not the medical center. We go to a clinic. We put up a CT scan. We have our face CT scan being then they are in a panel doctors like one of them. In the first building in my left side. Then in the last one, my specialist where there's also my left scan in the Pindura town, online medical center. Bindura medical center. Papa and Dr. Nyasipatapana, Dr. Amanda Foot. So I think we quite a number of doctors are around.
team pharmacy. Achedungo famba tuona. Sasa rakanaka. So shop another one. And that one is a barber and a salon. Then this one is a farmer's butcher. Then at least retail shops. Retail shops. So ground floor is retail shops. Retail shops. Then upstairs offices. That's the office. Yes. Okay. Only have 2 floors. 2 floors. Wow. Thank you very much. Continue. Must have ground with. Yeah. You also encourage. All right. Okay, Sir, you've toured this part of town where there are so many new buildings. What is your view about the level of infrastructure development that is going on in Bindura CBD right now? The first thing that I have to do here is to thank His Excellency, the President of the Republic of Zimbabwe, for creating an environment of ease of doing business countrywide. We are seeing infrastructure development of modern buildings across the whole country, and as Bindura were not left behind, as we are seeing private players coming on board, developing modern infrastructure, uplifting, facelifting our province, so that we become competitive with other provinces. And we are happy that this is capital development, which actually is calculated as we also calculate our provincial GDP. So it's a milestone to us as the private players are coming on board, also buttressing the idea that we are seeing people from Mashonaland Central Province building their own infrastructure in their province, and also commending the government of the Republic of Zimbabwe for reducing taxes, for reducing license fees, so that the ease of doing business is justified, reducing bureaucracy. That's why we are seeing private players coming on board, also complementing government effort in coming up with state-of-the-art infrastructure. Province President vedu venyika His Excellency Dr. Emerson Mnangagwa kuva nekugadzira kwakaita mitemo yekuti mitero inobhadharwa kana munhu achida kuita business inge yakadzikiswa, yatingati ease of doing business. Zvakonzera izvo kuti vana vemuno munyika vakwanisewo kuvaka zvivakwa vachibatsiridza hurumende. Titarisa pano pane chivakwa chemhando yepamusoro chine shopping mall. Tobva kwatabva uko taona zvakare inonzi Vitality private hospital inobatsira, ichabatsira zvakare effort yehurumende. Tichitarisa nyaya dzeutano, tiri kutarisa zvakare mukuvakwa mabasa ari kugadzirwa, ari kukiretwa, vana vedu vachawana mabasa. Zvese izvi zviri kubatsiridza hurumende pakuzvivakwa zvayo nebasa rayo rainofanira kunge ichiitira nyika. Tinoda kutenda kuti muno muprovince nyaya yezvivakwa hatisi kuitasira pasi, asi vana vedu vemuno vasungudza musoro kuti vapindire kuvakawo nyika. Zvinotaurwa nemutungamiriri wedu wenyika kuti nyika inovakwa nive nevanhu. Ndo zvatiri kuona pano kuti vene venyika tiri kuona vachisungudza midhuri yemhando yepamusoro muno muprovince yedu. Zvopa chimiro zvakare kuguta redu reBindura rinova provincial capital. Tinozvitenda kuti seBindura, seMashonaland hatisi kusara. Zvinotaurwa naPresident zvekuti hapana nzvimbo kana munhu anofanira kusara takatarisana
nedevelopment ndo mafambiro atirikuita isu seMashonaland Central Province. Honorable Minister, your official comment on the sentence ya Enomozvitsa. Hurumende takawana kudupirwa zvikuru nechiitiko chazvitsva. Vanhu vakabatira maoko mvura mumaoko mukufamba. Vanhu vakarara vakaungana kunguva yakati vachitya mabasa azvitsva ekuponda nekubhinya vanhu. Nhasi tinopembera nekubatwa kwakaitwa zvitsva. Togotenda zvakare amai vedu venyika, His Excellency the First Lady of the Republic of Zimbabwe, Dr. Kusinga Mnangagwa, inokuva nevana nemhuri dzakafirwa. Nekuvatenda zvakare koti yazvitsva. Nemutengo wakazopirwawo zvitsva, tinoda kurumbidza makotsi kuti hazvina kungobuda nje but vakatarisa maitikiro akaita zvinhu zvakawanda zvaaita mukomana yekusvika wana 89 years. Tinoda kuzvitenda kuti sehurumende sematare eZimbabwe akaita basa ravo rakanaka rekuti mukomana uyu anga achitongerwa 89 years. Asi chandoziva nchokuti nyaya dzazvitsva zvisati dzapera dzichiri kuenderera mberi apa akambotongerwa dzimwe. Saka nyaya yacho ichiripo zvakare kumakotsi. Sehurumende tine urongwa humwe hatinawo hwekuti nyaya dzapera dzese idzi tozoenda zvakare tichiita toti healing kumhuri dzakafirwa. Tichidanha mavhileji nemavhileji tiunganidza vanhu tichinyaradza vanhu ava. Takabatana nemamwe mapandiko ehurumende akafanana ZPCS, vana Zimbabwe Prison and Correctional Services, ZRP, machurches, tichinyaradza mhuri dzakashayikirwa nokuda kwehunhu nemabasa akaitwa nazvitsva. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.